Sonja. Yo, Tynash. Shout JMP. Beta undirege ndakadaro kana kundisiya ukandiona itase usina kundisiva pane kunditimba kaipa dokta muri dokta pashuwa asi mumoyo ndisandisimbise no ita undifire kufiestuko niyeka ndinozviziva kuti uri muvengi saka usade kundipaisa niye zino yenjazonimisei awo pandiri yamundipise no sunshine selecta vari right adichada kuita mafrenzi yezvino yo usinganzwe kundida kana kuda zvandinoimba hazvifoswe usazvinetsa ungangogona kundigrita oita yaunoita makoments akogara warizefu vakawanda vanondida kudarika zvaunoita hopo madengezo nimyemba nechimumwoyo uri kuziziva kuti ndiwe wandaimba kauno kakoibva wakaregeta ndosaka paendakaimba vanondigaira ndakanga ndaona mhandu sedzinondifarira nenge ndichitidiriti yese pafacebook kuti chitextirana mameseji pari zvino aiwa ndisimbise itaundifire kufacebook ndiyeka ndinozviziva kuti uri muvengi saka usade kundipaisa niye yenjazonimisei pandiri yamundipise sunshine selecta vari right adikada kuita mafrenzi munhu kana achimakwa unge ane bhora ukaona vavengi vamwanda uri kuzvigona pfuma chakanaka usachishora usambilire kuda kutepo nekuongorora rengesonisai usade kunikanganisa usade kuuya kunosvibisa zita vakawanda vanondida vanofarira kuimba kwendinoita pakati pechitecho vanondida iwe unoshayika saka usazvinetsa rengesonikumakata achimboteta kunai mainfoma muri vangani zvatakuitirai natizvingani ndodiwa namwara ndichandisana satani usandisimbise itaundibvire kufacebook ndiyeka ndinozviziva kuti uri muvengi saka usade kundipaisa niye yenjazonimisei pandiri yamundipise sunshine selecta vari right adichada kuita mafrenzi yo usinganzwe kundida kana kuda zvandinoimba hazvifoswe usazvinetsa ungangogona kundigrita oita yaunoita makoments akogara warizefu vakawanda vanondida kudarika zvaunoita hopo madengezo nimyemba nechimumwoyo uri kuziziva kuti ndiwe wandaimba kauno kakoibva wakaregeta ndosaka paendakaimba vanondigaira ndakanga ndaona mhandu sedzinondifarira nenge ndichitidiriti yese pafacebook kuti chitextirana mameseji pari zvino aiwa ndisimbise itaundifire kufacebook ndiyeka ndinozviziva kuti uri muvengi saka usade kundipaisa niye yenjazonimisei pandiri yamundipise sunshine selecta vari right adichada kuita mafrenzi yengezonisai betaundirege ndakadaro kana kundisiya ukandiona itase usina kundiziva pane kunditi makaipa dokta muri dokta pashuwa asi mumoyo ndichikupowa Sonja.